Chabvunduka kunyika yeNamibia panguva ino yatinoona kuti aiwa SWAPO panguva ino zvogona kungoikalira. Zvatiri kuona kuti madevelopments ari kusimuka achibuda kumakotsi aiwa anogona kutongouya achitongoita the favor kune vanhu opposition kana kuti kumacitizens at large. Saka mashoko anobuda nyorwa muzoro ranhasi aiwa achibudikira nekuNamibia zvatiri kuona kuti aiwa vanhu vava nehope, vanhu voda kupembera nodobva subscribe like on the bell icon. Timina pano pamuzimba yemudaniro chiti the Electoral Commission of Namibia ECN, which has been accused of irregularities, has been directed by the Electoral Court to release the election material requested by the Independent Patriots for Change (IPC) for inspection. The court ordered that the inspection be done on the 18th of December 2024, as stated by the Windhoek Times on Friday. The IPC had filed an urgent application to inspect the 2024 election materials in an effort to challenge what they described as a widely condemned sham election. The party has rejected the outcome of the election and is seeking its nullification. Moreover, the IPC chose to boycott the ceremony when the poll results were announced. Tomashukangunotiona vanhu IPC vachiti aiwa tipei mapapers acho timainspekti timbomaona zvatimuri kuti aiwa maresults emu ari credible ndeechokwadi. Toda kuti aiwa vanhu vakazosara zvavo aiwa maresults obuda kandi oreleasiwa panoti vakomana opposition vanga vatoenda vachiti we cannot listen to this anymore just because your results ane mairregularities akanyanya. Chitiko chinoitika muNamibia chatiri kuona kuti aiwa the influence yenyika yeZimbabwe mumapolls yakonzeresa rampant, yakonzeresa chaos mune maneighboring countries. Tudze mafunguro enyu pine comment section medu, subscribe or like, watch it on the bell icon.